Yes. What is up, everybody? This is Kunai, and today we want to talk about Prophet Passion Jaffa versus Jinimbi. According to some information that I'm getting, Irunza is certainly not so to appear. And it's like, why? Because Irunza is in Kuma Jinimbi. You know, these are some of the allegations that are happening. Welcome back to this channel. Don't forget to like this video and also subscribe to this channel. Guys, let's try to push. We want to get to, you know, that big number. I like it and I love it. So thank you so much for your support. And I really love you guys and I really appreciate you. So nyari pondi yekuti mkuma jinimbi manje. We did a video. Yes, wakambo barurana umashuru. But this time, wakazo tanga footage. Mkuma jinimbi ndo wakatanga. Wakashuwa ashtina mkuma passion wakati. Passion, zimote za kende ziwae. Passion vata, yoi, sama riyo, face ya kapanganyo. Then maji nyeri kitika diye kuti. Paka zeta mungam face, wanaruku mti mushurugu. So guys, I'm just gonna be saying mushurugu. Because so far, we haven't heard kuti anonzani. Kana kuti chichi. And also, we dhe kuti mushurugu. Rungo vakwa kuti wanweze gold. Wana che kuti ane mining chichi. Wani wama maruku nzi mushurugu. Kudara, chaisi wawe dhe kuti makorokoza. So this guy, if you are going to be watching this video, my friend, we are going to be calling you Mashurugu, cannot Mushurugu. Yes, it's this way, because we haven't heard your name yet. So please forgive us. We'll talk about it and we'll be telling you, we'll be giving you the name of Mushurugu. So what happened is Mushurugu manje I've already listened to a video. What's funny video? I come to Mushurugu. Mushurugu was there at the right. I'm not a passion. Then Prophet Passion Jaffa was returned to a guy interview, which wounds of something. But you shy, that's not about wondering for my Jinimbi. That's not about piece of Jinimbi, but later at face, I have Panganyu. And people were like, what? And it's because the Prophet Passion says, in the editorial, I'm not going to read my paper, but I don't have any face, I have Panganyu. And also, that's not a Jinimbi, which any Munda or Gadas or Ganuran or Gachiko Pagatina Sabu. So camera, so Prophet Passion white china gisakuma mashurug. Why mkoma mshurug? Inangwa and drab kuti me magachigrom than a sabu. Sakamunda wachono and guru munda tuti munda munda cheo cheo. Was neti goti on an markuma misha on a rungo assuma and the mkoma shurug mkuma mshurug gonogara kumusha. And this cannot go sango sort of. Sakumushego kajinji sabu no chigra munumunda. And this so mkuma mashurugu warukunzi waka chikiru wa nasabu kumundao. Then also, wachikiru wa nasabu kumundao. Yeah, alright, even mine yacho. Oh yes, mine ina yuzunito wanana mines. Mines, minda na wazi chapu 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 chapu. Meno department re government. But warukure wa futi boys kune wangu anonza. Nengu wanita kuchikiru wa nima zimambu. Nima chikunza. Alright, chino ono kurukosa ori ya. Atizika. So a profit fashion wangu wadara. Dosa danchi riwa yesu shesu. Atizika. Danchi da wita ori ya wati chikuma mshurugu. Deriji. Ugoma mshurugu waje mwana si wakanda chime chira uru. Sikazi wana yao man. Ini nisho wanga andrisi inika. Profit passion wana asi profit. Ndoso watangwa. Ranza asto mbori profit. Ini yaurume ini ndinoto za paipi. Ndi mkoma mshurugu. Sikazi ndo za paipi ili kana andrisi ini. Zezo wa mutara zase ya amirunu mutara chi. Ndo za paipi ili. Andrisika. Passion za aruta ora matang za ake chichichi. Zezo za aruta andrisi kunyepa. Ndaruku varawana. Ndaruku chandogo. Yesus kuno kati fariki. Andrisika. Zganzi enda ana maru vesu yo ya boys mareka atizi kwa inoba. Saka ipa manje, I was like, okay. So kana wasu nga ziye kuti munano wanepi maru, does it mean da ana maru? It's a question that I'm just asking even you guys. Kana munu tisu nga ziye kuti mareka inoba epi. Can you say kuti ana maru? Andrisika, let's say we can ask kuti, wala tumbo tisrae masi yo tuza kuna kwa mareka. Andrisika, ndiano ngomu natoku na utawa. Chumboti, alright. Guys, I want to ask you something. Kana munu, usinga ziwe kunova mari yake, does it mean kuti mari yoyo ndiye fake? Kana kuti ari kunyepa kuti ane mari. Because it's not always everyone we know ane mari watoziwa kuti mari yacho inobvepi. Just like kuti there was a time yainzi vamugabe ane mari. But vamugabe pane time yavakatomboburitsa payslip yavo. And this is even though I mean, it found its way to the media. But I think around $1,000. I'm not my US dollar, even though. But considering Maria and Machin's Vanayo match, as this will make a sense match.
anona. So I don't know, can we really say kuti niye kuti sisitoziva kuti mari yako iyo inobva pakati. Anzika sekuti Oprah Winfrey, kuti Oprah Winfrey iyo mari yako tozova kuti inongobva pakutaura pepe. Anzika pakutaura Oprah Winfrey show. Saka yoyoka mari yese yaunayo iyo. Yeah, kunzuri one of the richest women in the world. Tarudzi saka ndezvekunyepa. Bozi, haungambotaura kuti ungaita billionaire nengotaura pa show yako iyo. What if they've got other businesses that they are doing? Like as much as I have heard, and this is what I have heard. Kutona nemari. Inina I actually do my research about people who are rich. Andika. Vanhu vane mari zvavanoita manje. Vane ma business anonzi bozi vanhu vaya vakazhinji and zvinonzi the average billionaire and millionaire. Anonzi zvine more than 7 streams, the average. Ane more than 7 streams of income. Andika. So, sometimes munhu anogona kuita kuti imi muzive a certain one kana kuti a certain business ramunongoziva imimi chete andisika ramene muchingoziva kuti aiwa Strive Masiwa diri rake ndere EcoCash kana kuti Econet ne EcoCash, but it doesn't necessarily mean kuti mabillions ake anobva kuEconet ne EcoCash chete. Ukatozvitsvaga unoona kuti zvinzwa zvitonzi anotori nemamwe madiri kunana Coca-Cola, Delta Beverage, and you might not even know that. Anoona, saka probably isusi tongona kuti private passion mari yavo. I'm not trying to defend him, get me right, I'm just telling you what I've studied. Andisika. Zvinogona kudaro kuti private passion, yes, mari inenge ichibva kuchechi. Andizvika, like some of you guys are always saying tanzi mari yavo ndeye type yevanhu. Andizvika, but muchechi macho mune vanhu vangani? Mune mutori nemabillionaire kana kuti ameno sort of, yeah, mamillionaires. Pamwe yeah, zvinogona kudaro futi I've heard kuti kune mamwe machechi zekuti vanhu vanowana ngava ari less than 60, but type inobuda ipapo muchechi imomoka inoona nge iri kana mamillions of dollars. Type mune munhu abvisa 10% yake. Iyo imagine kuti uri millionaire iyo kana kuti uchiwana mari inosvika $10 million per month. It's possible there are people who are doing that. And unokwanisa kungobvisa mari. Sezvandakamboona mumwe mustyle apera achiita izvozvo. Akamboti Bishop T.D. Jakes vaitaura kuti amanoda kuvaka chicha mine chinhu chavaida kuvaka. Kanzi parodiwa mari yakati Tyler Perry vasi mungabva ndopai $2 million. Just like that. So it's possible kuti vanongona ngai nechechi inenge navanhu vashoma. Bhozi mushurugu azvitaura futi. Sanzi kachechi kacho kadiki kana vanhu 3. Yes, no, nangena vanhu 3 but vanhu vari worth 30 million mwene mumwe. Saka kana vachiburitsa mari dzavo vakaburitsa tithe 1 million, 1 million, 3 million, 3 million, nevaya ma $30 million, munhu anoita $9 million. Saka it's possible. You can be having a church inenge ine vanhu 100,000 kana 500,000 vese vachiti kana vakubvisa matithe avo vanoya nema 10 bond, 10 eco cash, 10 chichichichi. Andisika, wokundwa nemunhu anenge ine church ine vanhu 50 kana kuti vanhu 100 chete. Wototoshamisika kuti zvazvo zvofamba sei. Inyaya yevalue. Andisika. I will tell you about zvandakambonzwa zvichitsanangura. Just like kuti ma OK andizvika kana ma TM. Andizvika. Ma TM mayamayam. Kana ma OK. Nema Mikuzu hotel. Andizvika. Ukaenda unochinotenga mvura. Mvura chacha yakanzi Vivo. Ukaenda unochera ukanotenga mvura ma OK inonange ichita kana kuti $7 bond eko cash. Andizvika. But ukaenda munemwe yacho inonange ichita kana $50 mvura iyo. Andizvika. Saka chinoitika ndechekuti mamikuzi harisi kuti ndoma price, ndirikupa example. Andizvika. Mamikuzi kana mvura ichita $50. Andizvika. Kana kuti ichita $70. Which means vanhu 10 vakapinda maok. Andizvika. 1 munhu akapinda mamikuzi. Mari dzavanobata dzakafanana. Zvakureva kuti munhu anopinda mamikuzi anenge aine value ye iri 10 times munhu anopinda maok. Andizvika. So zvinoitika izvozvo. It's very possible. You have to understand that. Andizvika. So iyoyo taisa paside. Right. Mushurugu abva atara futi akati hanzi mukuru ndimukoma Jinimbi. Jinimbi ndoane bag because ndovaona ende ndoziva paanogara chichi. But Mushurugu azotaura akati ndiri nebag because dasema because paangarika papa ndingaanga TV so kangashara ndikuona ndirikuona zvinhu zviri kuitika live feed yemamines ake. He has got mines. Andizvika. Ende angashitanzi naanga namari yakawanda but yandinayo yacho inotokwana. But angashitanzi ngangashito challenge ani. Angacho challenge a profit passion because angashitanzi iyo mari yapa handizivwa inowani but ini yangu ndozva kwainowani yajirimbi ndozva kwainowani yajirimbi ndozva kuti anoita madiri gold handizika kwete madiri gold madiri gas handizika of which madiri gas ne madiri petrol nechi zvadangofana na madiri ane mari because iyo ukapinza zikontena rera zizi gas drum rera ronzi zisinira zimota rengere ne mama zizi Ameronzi kuzi iro riyare rinotakura gas kana rinotakura fuel riyare. Ukapinza iro rinotombotiri ne 50,000 kgs kana 50,000 liters. Sorry, ngatimboti 50,000 liters. Iwo wana nazhi kana ora kwete nazhi 10 cents. Andizvika.
Ini mazuva ano kana riri gasi ropera faster faster. Hazvizi mbotanzi chimwe sanozivana kuti muzimbabwe. Kana iri petrol, vanhu vanonga vatoita raini, iri kutoita shoma petrol. Saka zvinoitika kuti he can be making a lot of money and he's getting a lot of money. Though hazvo pane pane maissues, ndosaka muri kuona ari kugara achitorwa nevakomana achinzwiya kuno chichichi. It's one of those things. But whether mari yacho ndeye fake kana kuti ndeye kunyeba kana ndechi. According to Mashurugi, according to Mkoma Mshurugi, wari kuti iwo jinimbi ndiyane mari. And also Prophet Basho Njafa, wangu ashara, aiwa, jinimbi ndi mdara. Ina wangu asida utaya kurusana jinimbi. Ndrutara Mkoma Mshurugi, those ashtara na Prophet Basho. Sa Mkoma Mshurugi wazo pindula. So we are not yet, we haven't yet heard Prophet Basho Njafa, wachi respond akuna Mkoma Mshurugi. But I think Mkoma Mshurugi wakutu wana mbirika. What is a socialite? Because you go now at it or did it to our Prophet Passion of Pindura Chichi. Because I'm not going to stoop so low with our Passion Java. It's quite interesting. I'm not sure if I'm going to stoop so low with our wisdom. But you need more wisdom than him. Can I go to our Passion of Mari? I can't even talk to him. He's too broke for me to talk to him. Because I'm going to change your name. Change. Chinimba apedza kuita zvaarida aenda kuDreams Nightlife kakuya unotamba chichichichi odira shampoo poita se mari inenge yasara ipapo hanzi inosvika ichinotenga Passion Java nemota dzake nemukadzi wake nechibhozi anga achitanzi Prophet Passion Java mari yavo haisi kubva haisi imari yemukadzi ndozvamastaura imari yemukadzi of which from the way yandakanzwa unga anotaura achitanzi kana mukadzi hanzi mukadzi kana akanga aine $100 iwe kana akanga uine $100 handitika kana zvikanzi mumba menyu mune mari mumba menyu munenge mune $100 I don't know how true that is. And also vamwe havanotaura kuti mari yangu yemukadzi wangu handitika imari yangu as well but vamwe vanotaura achitanzi no shamari kana mukange mune $50 iwe uine $50 mukadzi aine $100 usafunga kuti mumba menyu mune $150 mumba menyu munoti rine $50 or even less. So I don't know, guys. You can tell me what you think about this story. Do you think it's Marina Prophet Passion DM Kazwao? I see how. I think number one, number two. Do you think it's Mushurugi Ane Mari for a Prophet Passion Java? Which is very possible because he is a Mushurugi, remember, and he has got minds. And so if you've got minds, you've got a lot of money. I'm not sure, man, you didn't get millions here, but still, you have got the potential of becoming a very rich person. And also, a package power are three. Because according to Mshurugu, Mshurugu are outside of Prophet Passion Java. So, package power are three. And Janano Fungizira, what's the thing? Mshurugu are ones the system. Are ones that are with it. And I want to attack a Prophet Passion Aro scratch attack and Yazi with church. Of which I don't think we should be comparing package power are three. Because Jinimbi is not a pastor. Or even a prophet, and this and Prophet Passion Java is not like Jinimbi, and this but when it comes to Yanzi Uchi Church, so I think Yahu Church we should be like putting it aside, and this Yagutanzi, Winduang Maria, as I usually use as Nanabas. In now, personally, I'm not into that, I'm not into trying to find it in Daniel Wangwargant, Sidongwar in there. Let's just talk about them as socialites, and this Prophet Passion Java is a socialite. What do you think? Do you think Uti Mushurugi Utarakwartanesha Prophet Passion Java is trying to stoop so low because he is so high so that he cannot even talk about Prophet Passion Java? So I would like to hear what you guys think and I will see you in the next video.